Akamitiswa naJohn Mashata. Mwana wenyu akamitiswa akakura kana akaita imba zvikarambidza kutaura akamitiswa pachii ane anga age yakati Aiwa, ane 20 years. 20 years. Ari Ari pano. Ah, uyapa. Uyu nomzee ndiani wako? Baba, amai simbei. Ah, matopedza amai. Takeko kugara. Unongonzwa zvachato sibera kumusana. Wozi kana waona kupindwa zvandinzi mungora, mandilo. Saka wakutonga navo, kazisa amai. Uyu nomzee. Chii chako? Anga ari musikana wako. Makamborara mese here? Kangani? Kafoka five. Ndosikaut. Ino uchiri kumuda here? Uchiri kumuda. Asi wakwirwa dare ka? Dai mukomana uyo aindida dai asina kundiudza pandakamudza kuti ndine nhumbu asina kundiudza kuti bvisa. Akutibvisa. Eh, ndakabva ndaramba. Akutibvisa. Eh. Makaita zvekutaura makatarisana. Eh. Akutibvisa. Umwe aida kungomuedza. Wakangoida kungomuedza ne? Ah, ndinombomutambisa. Wakamuti mazuva ako chaiwo. Mazuva angu aya ndakataura. Ndakamubvunza kuti asi kuda kubvisa Taurisa. Ndakamubvunza kuti ari kuda kubvisa here nhumbu iyi akati ine 5. Ndakati saka kana ine 5 mune pregnant test iri paside pepo. Ine 5 months. Watoita ni pregnant test. Yanga isikaoneki. Iyo iyi. Ine mamanzi mangani? Apa izvo zviyava. Ine 6. Saka wane matenda abuda. Ndaitofunga kuti akutamba. Wakuda kutamba. But anga musikana wako kwa. Eh, Wapedza kumuona rini? Ndakapedzera kumuona muna November, December. Apedza kuona rini? Na November. Kasi kuguma rozvimbuya. Miisire mombe dzakaenda. Ini munhu akangotaura nyaya yekuti zanumbu unotora kakao chake paya wadzana yako. Karobva kandibhowa. Ndinada kukuwedzera imwe mombe izvozvo. Miisire mombe 4. Unokadzi vangani? Ndomwe chete. Saundi wechipiri. Uri kumuda here? Amai batai ndopamuda kuziva. Uri kumuda here? Eh? Alright, waudzwa dzane nhumbu. Wakamuudza munani? Ndakamudza muna March. Muna March uno? Eh. Uyo pesa pakwaswa semunhu. Anga akandiblock. Anga akublock. Eh. Misire five. Haasi kuda ari kuda here munhu? Haasi kuda munhu. Saka isu hatikuisa time vanhu vasikuda vanhu. Eh. Zvakaitika ndezvekuti akandiudza Wakamublokerei? Handina kumublock, iye ndiye akandiblock. Anongobloka ikatora mwana wako. Ndaitoedza kumufonera kuti nditozotaura naye, ndakaisa foni yangu paprivate. Aiwe shamwari. Ndokuzotaura kwandakaita naye. Shamwari. Kumba kwako unokuziva. Nyaro kwana mai. Ko kana foni yaramba chaikutadzisa kuine munoita kuti uende kumba kwavo chi. Ndenge ndisingakwanisi kusvika kumba kwavo nekuti Aiwa, ndaiswera ndiri unotuma kubasa. munhu. Uchenjeri hwawaita pakutanga. Unawo. Ndaisenza kushamba ndaisenza makuseni 6 to 6 then ndozomuona nenda kumba kwangu kuwadzanai ini ndaigara muwadzanai nguva dzacho. Aiwa natendo kuisa mimba. Oshaya time kuona mukadzi wake. Tenge ndakazoroora saka takabva tarambana. Eh? Ndakazoroora tobva tarambana. Asi akanga ane mimba. Ana ndinonge Mukadzi wako ane mimba. Eh, anayo. Iri mamazi mangani? Ine 9 months. 9 months. Eh, Saka ungoona vakadzi vairi. Vasikana vairi vaifambidzana navo. Ya, ndenge ndine vasikana vairi. Chimisai mombe dzake 5. Ina unosaina mwana. Ozoisa chemo. Chemo chinoiswa wapedza kusaina. Complain after duty kazi kutaura. Ende kusaina. Gara apa mwana. Imbobata wana tipe 5 dollars yautaura. Inda ndikuti nechichemo ndichei. Mombe dzawandisa. Kwete mambo. Chichemo chandenge nacho ndechekuti takaedza kutaura nemhuri yekumba kwavo. Then tisati tapedza kutaura ka, vakabva varamba bva vaenda. Vakwira dare. Bva vakwira dare. Chitaura chichemo chako nhasi chichei ndakuda kuchacha. Ava vasina kutaura newe ini ndikakutaura newe. Chichemo chandenge nacho change chiri chekuti tigare pasi semhuri tiyanatsane titaurane. Chiyanana neninga. Ndapedza Kutaura dare zvauri kuda iwewe ukatakura mukadzi Ukaita mukadzi uchaita mukadzi wangu. Hatiri kuwesera nguva. Inini ndichamarika ndapedza kutonga. Unosinza kushamba koni mena ini. Andinoziva kana uda kuti ndikutsvagire ndobva ndikutsvagire izvo zvefoni yangu. Ndobva ndakupa namba yako yekutambira. Ndoza kuda kuti ndiite. Ndo basa rangu ndosandipana. Ndinonyanya kupusa step. Ah, kwete mambo. Unosinza kushamba koni. Eh. Andakabhadhara next month. Iwo mwedzi uno wekupera kupera kwawo. Muisine mombe imwe chete 250 250 250 pakufamba. Uye mukadzi wake pangu ngaajeke kuti mukadzi wake uri kumuda. Dzima waya uyu. Unoda naye zviko. Hongu mama. Ndiani wenyu? Uyu munin'ina wangu. Uyu musikana uyu? Hongu. Taurai. Nyaya yekomangu ndeyekudai so. Munin'ina wangu akaita mimba. Aita mimba munin'ina wangu akazosvika pakudzikwa nevabereki. Tikatsvaga mukomana uyu takamuona akataura kuti iye ah ini munhu handizive. Munin'ina wangu achati ndiye mukomana ndakasangana naye chete. Takaona kuti zvatasangana nemukomana tisati tichienda kuvabereki tonosiya muroora kupi kuvabereki. Tasvika kuvabereki vemuramu wangu atezvara vedu vakatobvunza kumunin'ina wangu kuti exhibit yekuti waidana nemwana wangu chii ndaatezvara. Inini mambo ndakasvika kuvapindura kuti dzimwe dzenguva munin'ina wangu achazobikira atezvara ndikazonyora tarisana navo. Ndada kuvaudza kuti exhibit yemwana wenyu yekuti adana nemunin'ina wangu imimba. Aipa wangobvisa chipfeko chipfeko chako kupfekedzwa pamberi pako. Anozvavaita here kudai? Handitakurira chinditakurirewo chi munin'ina wenyu. Ini ndine mukadzi wangu. Ini kana maenda naye ndichauya kumba kwenyu tozoronga kuti tobvira papi tichienda kupi muramangwana. Up to now. Nanhasi ndokuzoonana naye. Hapana chaita ndidegara nemukadzi wako. Ndinopa chikafu changu. Ndizvo zvidera mugara naye here izvo? Eh? Mugara nani izvozvo? Naye chikafu changu pekurara pangu kana senti mari yangu yebhazi yese yekufambisa kuya kuno ndeyangu. Iye mubvunzo akambondipe chii? Ushu. Hauvazivi here? Chindoko. Kana kuti yepamberi pako. Unovaziva? Eh, ndinoziva. Nyaya vataura kunyepera. Havasi kunyepa asi ndakaedza kuvabata but vange izvezvi vange vakandibloka. Saka kuti ndikwanise kutaura Ah, navo. vakakubloka kuti vasina mimba imwe yako. Kuti ndivafonere kuti ndizive kuti vanogara kupi. Vakakublokerei vasina mimba yako. Munhu mukuru wako. Anoda kuti mwana aroorwe. Zvaita kuzeta nokublokerei amai. Handikwanisi kuti ndiende kunzvimbo yandisiri Iwe kuziva. mfana. Naiwa shamwari. Wakati kumubvunza kuti mukoma wako anogara kupi. Anondikatira mabhuzi. Eh? Ndinomufonera anenge achikata. Munhu akadzingwa kumba. Munhu akadzingwa kumba anokatira pakoyi. Pamusoro mambo. Mira iwe. Munhu akadzingwa kumba anokata koyi. Kana anotsvaga kuti Inini ndinoda ndinoona. kumufonera kuti nditaure. Tichitaura zvinobatika. Akachengetwa ndizvozvo. Chitaura nyaya yako. Yangu mambo ndeyekuti nhumbu ndiri kuiziva, mukadzi wangu ndiri kumuziva. Chete. Mukadzi wangu ndiri kumuziva. Muise mombe mombe dzatari 5 idzodzo. Anotanga kubhadhara mbiri pero kumwedzi uno. Zvichienda mberi. Hapana mwedzi waakujamba. Anobhadhara every month kusvika apedza. Mukadzi wangu unonochitira. Hati mwana wenyu here baba? Ndinoda kuti kana makutaura musazoita kuti mudenhe inini ndiwedzere dzimwe munhu. Hapana munhu asakuzvarwa. Imimi kuti mugare izvozvo mudzimai wenyu here wamugara naye? Ndimi magare mudzimai wenyu. Izvozvi dai achitogarwa nemurume wake. Kana dai anga asingade mukadzi wechipiri aitira munzira kwadzo. Amaona munhu akugeza pauro. Taura izvi. Neurombo. Kusvikwa kwandakaitwa nemhuri ndakaona achitaura kuti Taurai muenzi wenyu, mwana wenyu akamitisa mwana wangu. Ndikati ano achida kuti ndikamushevedza paanga ari, tikatanga kukurukura. Takasvika papoint yekuti ndakavabvunza kuti ko sei mazouya kwandiri pamwedzi wechishanu pochipiri hamuna kukwanisa kuita sei kuuya. Zvikanzi anga achirwara akati maasidi. Ndikati handinzwisise kuti ano chirwere rudzii. Anga maasidi. Ndomaona. Imba zvinongosiyana siyana. Pakutaura kwavakaita vana. Soro ibaba. Mambomiraika batsira ndinoona kupedzera dare muno. Nyararai. Kuti zeve munhu ane chokwadi mwana wenyu. Zvese zvamama kubvunza gumiraika. Izvozvo ibasa romwana wenyu, ndiye aifanira kubvunza zvinhu izvi, achibvunza kuti sei wanga uri kupi, wanga uri kupi. Handiti ka? Nekuti ndiye anoziva mukadzi wake. Tiri kuti isusu maibvunza vanhu vasirivo. Uyu wenyu ndiye aifanira kukuudzai. Ko kana ari mubhuloku achimuti chimbogara mumba kwenyu, ndichambotanga ndarongeka, mbogara mumba kwenyu, ndichambotanga ndarongeka, munoziva kuti zvinoitika izvo. Inzwai, ndiri mubereki, handiti ndine uyu mwana wangu mukomana, ndine mwana musikana. Kana ndichimutarisa uyu, haana chaakasiyana nemwana wangu musikana. Ndizvozvo. Handiti Ndizvozvo. saka musatanga kuti motitora semuda. Dare, vape mukana. Vape mukana vataure. Kana amai. Vapei nguva. Musati arege vataure nyaya yavo. Mapurisa. Taurai baba. Kwangu ende munge pane madzimai. Ndikuudza nhasi tine mafedhorasi akawandisa. Mapuwa mukana, chitaurai. Pakutaura kwandakaita nevanhu vakauya nemwana, ndakati no, nguva yamauya yaiita noti Wakauya vasvika mapast 8 to 9. Ndonguva inotizira vanhu. Ine ndaenda kubasa. Ndonguva inotizira vanhu. Pavakabva pamba pangu vachienda, ndikavabvunza, ndakatouchira maoko angu, ndati ndine urombo, matauro akuti avana ava ka akuda kuti tinyatsotaura zvakanaka. Baba, Ndikukumbi aiwa, chiterai. ndipedzise. Echitai. Chipedzai. Kana vanhu vachitanga kunditonga Chimboteerera mudara. Mudara, chimboteerera. Kana kupa mukana kubvunza kutaura. Wakaita kuti ndiokuudze mhosva kamutambi mukuru ndapedza naye. Inzwai mama, Hapana chavanozwa, ndakavakumbira. vachadwa kudhara. Taura. Taura baba. Ndakavati mudzoke mangwana tinyatsotaura mimi neni, tize tigadzise dambudziko revana, anditi? Yakanga iri nguvai yavakauya pamba penyu? Mapast 8. Dzemanheru? Yes. Ko dai makanzwa kuseni zvichinzi vanhu vai vabva pamba penyu vapondwa, maiita sei? Zvakafanana nemawiri Kuratidza kuti teererai, chamaigona kuita inini sababa, teereraika, maifanira kupa vanhu ivavo kurara, mangwana mufuma muchitaura nyaya. Vakauya vane mota yakauya nayo. Kubatei, ndazvinzwisa. Inini Vakazobva pamba penyu. ndandisina tarisiro yekuti ndinouya kuzomiswa. Ndazvinzwa, ndazvinzwa. Zvauya kudare. Ah, mudara. Mudara, ndakudzinga mudare mako. Apa muroora mukuru zvamusunga achitaura, mamuteerera achitaura? Zvavataura nezvandokutaura zvinopikisa. Aiwa, mudhara kewewe haugone, ndati zvangazvitaurwa anovatitengesa mambuzigo here zvaataura? Maisa mhosva pandiri. Ati kudii? Ndozvandobvunza kuti ati chii pamuri. Vakanzi baba vake vakatasi. Kana mamakateerera. Vanhu vakati ndakati ndina evidence vane mhombe, but handina shoko rafanirira ndakabudisa murume wangu. Ndakakumbira, ndikauchira, ndiri kukumbira kuti mudzoke mangwana. Baba, munoziva sei? Taura nyaya yetinyatsota sei. Ndazvinzwa baba. Apa vauya pamba penyu imi. Ndopavakazoya kuzopinda dare. Makazovateerera mangwana. Mangwana mazotumira munhu yekuti uyai. Ndakakumbira kuti mudzoke mangwana, mangwana zuva resina mangwana ndinge ndiripo, ndinge ndakakumbira. Ndati imi maona vasina kuzouya, makatumira here nhume? Ndichiuya. Kwete. Handina kukwanisa. Hamuna.